Aramba uchitaura dhodhira utora nyemba dzaontora Traore manje anaya pamanje anaya tete against mai manje ano against gore regudo rautaura iroro nemi apa nhonge kana matuzve ehuka pa ground apa aiye sek man indonetsekana navanhu vakaita sana Chinogurei anoisa audio ye35 minutes pa 35 minutes omboti vachiwenga tibatsirei pa 35 minutes idzodzo kuti mutengesi chiwenga pa 35 years oti muri kuita zvenjuga nenyika pa 35 minutes idzodzodzo oti hatichadi toda kuita zvedu pa 35 minutes oti tiri kuda chamisa pa 35 minutes idzodzo opindura achiti tapotawo chiwenga chiitai plan saka chaari kuda chii munhu anotaura pfungwa 7 nguva imwe chete iye plani yekutozvibatsira haana ndiye aakuda kuzofunga kuti obatsira sei vachiwenga kuti chinhu chanonoka chinhu chinofanira kudai gwara ripi ratinoneswa vachiwenga nachinogurei kwakutoti hadzi revolution inomira nekuti Chinogurei haasi kufanana nemaitikiro ari kuita zvino ko iye haasi murume here akatorera chitupa chake kuti azofungirwa naachiwenga ngangozvifungira kaega kana achiona zviri kuno anti munhu wachamisa here ngaafondere Nelson izvi paanotumira mavhesi paya Nelson ombomira ombotaura zviri kuda Chinogurei simple ari kunetsekana nei Chinogurei munhu waNelson Chamisa ngaaite zvaNelson Chamisa kana asingadi zviri kuita vachiwenga kana asiri kufara nemaitikiro ari kuita zvino ngaangoita zvaNelson Chamisa uku kuri nani kutori neactivity kune vanhu vari kutodzingwa vachitozikana kunzi vane zvinhu zvavari kuronga zviri kuita kuti nyika isununguke zvitori nani izvi muri kufa muchigwina pamunofa mune muchigwina hapana anenge achida kufa kana 1 saka mavhesi ari kutumirwa naNelson ari kuda kuti ana aende kudenga nguva isati yakwana aisi nguva yamavhesi ino asingazivi kunamata ndiani tinoita zvekuvaka nyika iye ngaajoinana nachamisa wake Chinogurei vozotudza kuti vagurei simple asereki kanonzi training kuturaoraka kana yechiwenga wacho chaangaite mai manje vana vaZimbabwe vakazamubatsira chii chinobuda nechiwenga mai manje angaite ari yega manje masoja acho akakepishwa zano macho ari kudzingwa chii chaanoda kuzama kutaura isu tagara tiri paground kune vanhu vacho tipayo chii chavangabatsira chiwenga wacho anobatsirei kana vanhu vakamudhamba uri kutodhambwa muzano macho imomo kana iwewe unobatsirei iwewe chawenga wacho akasabudirira unokudzoka here mbuka dzevanhu mani tumatsotsi akuzvisimbisa kunge munhu akwaye munhu akaningira munhu anoziva zviita munhu anogona fuck off mani gona chii chamagona apa sinzi wakabvira kuti baba gamu chii chachinja muZimbabwe chashandura nyika kana chachiisa Mnangagwa chii chawakabvira kuti gudo guru gore gudo pedzera vanhu airtime mahara futseki kandibatsire uyo anonzi Traore uyo chekutanga kana titi wachiwenga tibatsirei tinenge tichitaura kuti wachiwenga makatiurayisa makatora nyika mukaisa pana wrong person vachiwenga makakambanira muna wrong person wachiwenga makaita chidofo ndo zvatinenge tichedza kutaura kana tichiti wachiwenga tibatsirei ine tisiri kuti wachiwenga vatonge nyika ba chiwenga hagone kutonga nyika Traore nyika hachaikwanisi ba tarisa zvaari kungoitwa even muzano macho chiwenga nyika hachakwanisi kuitonga nyika yakudai a good person wazvinzwa yakudai normal person noti munhu ari kuitwa zvakaitwa zvakafanana chiwenga zviya saka kana uchinzwa tichitaura kuti chiwenga tibatsirei tiri kutaura kuti vana chiwenga ndo vanoziva pavakanga vachishandisa zvombo zvavakashandisa 2017 nezvombo zvavakashandisa 2018 kupfuura vanhu pamaelection nezvombo zvaiurayiswa vanhu 2023 pavaikambirana naMnangagwa uye vachiwenga ndo vakanga vachigana Mnangagwa vachironga madhiri ekuponda vanhu kuuraya vanhu ndo saka tichiti wachiwenga saka uchiona tichita dzimwe 10 minutes dzokuti wachiwenga tibatsirei because pane pachionekwa kuti haungapinza Chamisa pazvinhu zvakaitwa nana Chiwenga nana Mnangagwa saka mbavha dzega dzega dzinoziwana padzakaponda vanhu nezvazvakashandisa saka tichitaura kuti wachiwenga tibatsirei wazvinzwa chechipiri kana kuti Chamisa ndiye akawina maelection Chamisa ndiye president wenyika ino Chamisa akabirirwa nana Chamisa nana Chiwenga nana Mnangagwa kana wanga usingazviziva iwe Traore wazvinzwa that's why ndichita kana 30 kana 40 kana 60 minutes tinenge tichedza kutaura kuti Chamisa ndiye akawina maelection kana wanga usingazviziva ibva wazviziva vana veZimbabwe vanoda Chamisa ibva wazviziva vana veZimbabwe vakavhotera Chamisa wazvinzwa imimi muchishandiswa muri mayouth ndima kaka mushandiswa kuvhiringidza zvinhu Chiwenga naMnangagwa vakabatsirana kupoda maelection aChamisa vakakonzeresa kudestroy election wari pamwe chete vachiwirirana vachisapotana vachitsigirana wazvinzwa here
ndosaka tichita maningi akareba, kwete kuti maningi tinenge tichifungidzwa kuti takutendeuka kuZioni kana kuti takuzanu, takunamata zanu kana takuda zanu kana kuti takuningina Zioni. Wazvinzwa? I can't believe kuti Chiwenga unogona kugadzisa nyika ino ikanaka. Traore Chiwenga achakwanisa kugadzisa nyika ino ikwete. Azvisi zoba Chiwenga achafa akagona kugadzisa nyika ino zvachose. Kupfupika nokutosara kwepfungwa dzake zvaari kuitiswa muzano nezvaakatoita panguva yekudzosa ED. Munhu akanga amuuraya akaenda kunorapa uChina uko. Munhu akapa mukadzi wake poison. Munhu akanga auraya Chiwenga ndiani? Asi ED here akapa mukadzi wake poison. Munhu akafurira mukadzi wake kuti amubvise madrip ari kuSouth Africa ndiani? Ndiani kwewe Traore? But apedza izvozvo aenda kunorapa kuinini kweso. Iye Chiwenga wacho ndiye akabatsira ED kumunhu achiswa poison uko. Nhasi unopedza kudzosera ED panyanga. Munhu aida kumuuraya. Nhasi unoyu akaurayirwa mageneral kana kuvhunduka kana kukomplaina kana kubvunza. Akamubatsira kubvisa Mugabe. Saka uzogona kusumudza nyika yemunhu akaita saiyeyo. Unosapota zvinhu zvakadhakwa. Wazvinzwa? Tiri kusapota kuti ngasikinure vana veZimbabwe adzosere nyika payanga iri. Vana veZimbabwe vaise nyika mumaoko memunhu ari normal. Vaise munhu mumunhu avanoda. Vana veZimbabwe vasarudze munhu chaiye ari normal person. Noti zvamunoda imimi vana Traore. Fuck off man. Kana mama musingazive isai magirazi mupfeke magirazi. Mama musingazive kuti munhu akadiwa nevana veZimbabwe kana munhu ari kudiwa muZimbabwe munondiani. Chiwenga hadiwi neZimbabwe maniwe. Vanhu vanoda chichamisa. Vanhu kusapota Chiwenga kusapotera chete kuti ndo vanozivana nana ED varwisane ikoko.